Makadivana vaMwari, toda kutenda Mwari panguva dzino. Ngatinyengetere tikopinda muchidzidzo chatoda kudzidza. Baba vedu vari kudenga, toda kutendai panguva dzino dzamatitendera kudzidza shoko rinopa upenyu. Toda kutendai kuburikidza nesimba riri mushoko renyu. Tokumbira Mweya Mutsvene mutitungamirire pakududzira shoko irori, mutibatsire kurihwisisa, mugotipa simba rekurarama zvatinenge tadzidza. Muzita raJesu rinogara nokusingaperi. Amen. Toda kutenda Mwari panguva dzino nemukana watipa kuti tiwane nguva yekudzidza shoko raMwari, shoko rine simba, shoko rinopa upenyu, shoko rakamisa nyika ino ikavapo. So tisingapedzi nguva, chidzidzo chatoda kudzidza chachitora kubva mubhuku razvirevo, zvirevo 17 vhesi ya 17. Ndo patichatora musoro wenyaya wechidzidzo chatoda kudzidza panguva dzino Mwari achititungamirira. Tichaverengerwa zvirevo chapter 17 vhesi ya 17. Nechirungu inoti, a friend loveth at all times, and a brother is born for adversity. A friend loveth at all times, but a brother is born for adversity. Tichaverengerwa nerurimi rwechikaranga. Shamwari inoda nguva dzose. Shamwari inoda nguva dzose. Hama inoberekerwa kuti ibatsire pakutambudzika. Hama inoberekwa kuti ibatsire pakutambudzika. Shamwari inoda nguva dzose. Dzose ukati shamwari ndokumbirawo dhora rokukwira kombi, anokupa. Ndokumbirawo shuga, vana vaperegwa neshuga, anokubatsira. But pane dzimwe nyaya dzemhuri dzisingadi shamwari, dzava kuda hama, zvokuti kana hama dzisipo nyaya haitotambwi. Hama dzisipo nyaya haitoendi mberi. Zvinotonzi indai munodana vatete vekugokwe vauye, dai munoudza sekuru vari kuChipinge vauye kuti nyaya igarigwe pasi ifambe. Kana vasipo hakuna nyaya inofamba. Chero vana voda kuroborwa kana kurobora, hakuna unodana shamwari dzake onorobodza kana kurobodzwa neshamwari dzake. Panoda hama, vafundisi nemaeridha varipo, but unonzwa vemumba vachiti hama ngadzirungane nemhaka yei pakutambwa nyaya yomumba. So munyori achinyora kuna zvirevo unoti shamwari inoda nguva dzose, asi hama inoberekwa kuti ibatsire panguva yenjodzi. Ndo nyaya yatiri kuda kuronda panguva dzino, nyaya yekuti hama inoberekwa kuti ibatsire panguva yenjodzi. So Mwari vachitibatsira, want you to listen attentively so that tibate zvatiri kuda kudzidza muchidzidzo. So mukaverenga bhuku raVaroma chapter 7 vhesi ndeya 14 inobudisa fungwa yakatikoshera ichatibatsira muchidzidzo chedu. Tiverengerewo munhu waMwari. Vhesi ya 14. Verse 14. Nokuti tinoziva kuti murayiro ndowo mweya. Munyori uri kuti tinoziva kuti murayiro ndowo mweya. The law is spiritual. Ndo zviri kutaurwa naPauro. Tinoziva kuti murayiro ndowo mweya. The law on itself is spiritual. Neimwe nzira murayiro chimiro chaMwari. Kaverenga John chapter 4 inoti Mwari ndi mweya, vanomunamata vanofana kumunamata mumweya nemushokwadi. Sevatendi, we relate with God at a spiritual level. Mwari ndi mweya, bhuku Bible ratodzidza iri rakafemegwa nomweya. So vanhu vanoshumira nevanonamata Mwari vanofana kumunamata mumweya, nokuti iye Mwari mweya. Bible roti murayiro uri spiritual,
The law is spiritual. Hauchengetwi munyama uye haugoni kuchengetwa nevanhu vasiri vomweya. Wose murayiro uri 10 ndomweya. Zviri nyore kuudza muroi kuti pano zuva ravira topinda savadha usavesa moto, izvozvo anozvigona. But is he keeping the spirituality of the law? Nokuti Bible rati murayiro ndomweya. Pane imwe nzvimbo Jesu achitambanudza the spirituality of the law, anoti makanzwa nevekare kuti usaita upombwe. But ini ndoti watarira mukadzi akamuchiva waita upombwe naye. Waikandise amiri chechamwari. Watarira chete wangovona mukadzi akachiva, Jesu akatarira unoti waita upombwe naye. Satani akamasta pfungwa iyoyo akazviziva varume vanokwezva nokuvona. Nhasi pasi rino chero achiadvertisa semende, chero bhara unoisa mukadzi ari semi-naked. Chaanoziva unoziva kuti varume vakatarira vakavona vaita upombwe. Jesu waitambanudza pfungwa the spirituality of the law. Unoenda mberi wati makanzwa nevekare vachiti usauraya, but ndoti wati kuhama yake raka wauraya. It's very easy kuudza hama yako kuti you are worthless. Varira kuti raka in Greek romirira kuti waudza munhu kuti you are worthless, you are useless. Wadaro wauraya. This is the spirituality of the law. Saka kuti murayiro uchengetwe unoda vanhu vomweya. Bible roenda mberi pavhesi yedu roti chi? Asi ini ndiri wenyama, ndakatengeswa pasi pezvivi. Dzokorai rose mutange zvakanaka. Vhesi ya14. Nokuti tinoziva kuti murayiro ndowomweya, asi ini ndiri wenyama. Very good. Ndakatengeswa pasi pezvivi. Pauro pano wati murayiro ndowomweya, asi ini ndiri wenyama. Point 1. Number 2. Ndakatengeswa pasi pechivi. Man is carnal by nature. Munhu ndowenyama. That's why muchipa shumo kana makanganisa inoti ndaigodi ndiri munhu wenyama. Morevesa. But Mwari ngaavongwe. God is in the business yekubvisa vanhu from carnality to spirituality. Paul ari kuti ini ndiri wenyama, ndakatengeswa pasi pechivi. Ndopfungwa yatinodai munhu wese unoberekwa akatengeswa pasi pechivi. Every man is born a victim of his own nature. Toberekwa takatengeswa pasi pechivi. Munhu anoberekwa iri nhapwa. Unoberekwa ari a slave of sin. Unoberekwa ari muutapwa hwaSatani. Munhu wose unotsvakwa panyika. Adamu wakatengesa dzinza rose revanhu kuna Satani. That's why Bible richiti imi muri vababa venyu diabolos, munoita kuda kwababa venyu kubva pakutanga. Nemhaka yeyi Adamu wakatengesa dzinza rose revanhu muchitema. Zvino vanhu vatengeswa ava ndo vari kunzi vanamate Mwari womweya, but ivo vari munyama. Hazvikoni kuti vanhu vari munyama vahwisise zvomweya. Nemhaka yeyi zvomweya zvinohwisiswa novomweya. Kuti uhwisise Mwari unofanira kutova munhu womweya. Voitwa sei vatengeswa? Poitwa sei? Dzinza rose ratengeswa. Voitwa sei kuti vadzoke kuna Mwari? Nokuti Adamu watengesa dzinza rose. Kaverenga bhuku yaLeviticus. Mwari unowaridza pfungwa yakatinakira chose.
zvevanhu vatengeswa voitwa sei kuti varidhimiwe back kuna Mwari. Verenga Leviticus Levitical 25:47. Kana mweni kana mutorwa akafuma agere newe. Wedzere volume. Kana mweni kana mutorwa akafuma agere newe. Asi hama yako igere naye ikava murombo. Akazvitengesa kumweni kana mutorwa uyo ugere newe. Kana kumwana worudzi rwomweni uyo. Kana atengeswa ungadzikinurwa. Kana atengeswa, there is hope of redemption. Kana atengeswa ungadzikinurwa. Adamu akatengesa dzinza revanhu muchitema, but Bible rat kana atengeswa ungadzikinurwa sei. Verenga. Munun'una kana mukoma wake ungamudzikinura. Andei ungamudzikinura. Kana baba munini vake kana mwanakomana wa baba munini vake ungamudzikinura. Kana ani nani wehama dzake dzomumba make ungamudzikinura. Wakanise amini chochamwari. Saka kana munhu atengeswa waigona koga kudzikinurwa nehama yake, kwete hama yemuraini, but hama yemumba ndo yaigona kumudzikinura. That's why tapa musoro wenyaya, a friend laugheth at all times, but a brother is born for adversity. Hama inoberekerwa nguva yenjodzi. Munhu atengeswa waigona koga kudzikinurwa nehama yake, ende iri hama yemumba. Hallelujah. Ndo yaigona kumudzikinura. Adamu watengesa dzinza revanhu vose pasi pechitema. Pavakuda hama inodzikinura vanhu, vanozvara mwana wokutanga wainzi Kaini. Adamu anofunga kuti Kaini zvaauya ndiye uchadzikinura dzinza revanhu. Kaini wacho wakatozvagwavo akatengeswa, unozvagwa ari pasi pechitema. Saka wadzikinura human race ndiani? Wadzikinura dzinza ratengeswa muchitema ndiani? Pari kuda hama yemumba, hama yeropa. Denga rinogara pasi. Vari vasati vasika nyika, vasati vasika ngirosi, vachiri Mwari muutatu hwavo, rakagara pasi. God foresaw creating angels, and he foresaw the fall of Lucifer. He foresaw creating humanity, and he foresaw the fall of Adam. Chivi was not a surprise to God. Mwari vakachiona chichiuya in the corridor of time, and God made provision to meet the predicament. Saka Mwari munyanzvi hwavo, muumwari hwavo, vanoronga zano rekuponesa munhu asati asikwa. Vanoronga zano rekudzikinura Adamu asati avapo. Gadzidza bhuku ravaHebheru pachitaugwa nenyaya yedzikinuro. Mwari muutatu hwavo vanga vakaronga kuti kana munhu atadza, Mwari pachake achaita munhu. Aita munhu odzira pasi kuti adzikinure vanhu. That's why vaHebheru ichiti zvibayiro nezvipo makazviramba, asi makandigadzirira muviri. Chikonzero Jesu chari kugadzirirwa muviri kuti ave hama yedu. Wanga asingagoni kuti dzikinura ari Mwari, wanga asingagoni kuti dzikinura ari ngirosi. Vanhu vaida hama kuti vadzikinurwe. Saka mukadzidza pane nguva dzechiGiriki dzinonzi Kronos neinonzi Kairos. Mukaverenga Kronos inobva panguva dzatoshandisa chronological
minute, hours, weeks, months, years, zvichienda zvakadaro. Then kune nguva inonzi kairos, which is God's appointed time for his purpose. Kairos hakuna munhu anoichinja. Inguva yaMwari inotarwa naMwari kuzadzisa chidiso chake. So pano takagara pano, pane vamwe vanhu vakanzi naMwari mukairos yaMwari unoroora 2030. Chero ukaita mari 2025 hakuna musikana anokumirira kana one. Nemhaka yei kairos yaMwari iri kuti 2030. Vamwe vakanzi unoona basa 2029 ndozvairi mukairos yaMwari. Chero ukaaplaya sei kairos haigoni kuchinjwa nezvinoitika mukronos. Kairos kana yakwana haina maboundaries. Ndaunobvunza Sara asingachakwanisi tovawo vakadzi geographically, scientifically, mathematically angasingagoni kuita mwana, but kairos yakwana Sara unobata mwana. Wakandiseya miri checho yaMwari inda muIjipita hondo yaFaro iripo, but kairos yakwana Israeli yakabuda. Hondo yaFaro iripo, but Israeli yakabuda. So mukadzidza kairos yaiti rimwe zuva Mwari vachaita munhu muna Kristu Jesu. Wakandiseya miri checho yaMwari, this is deep now. Mwari vachaita munhu one day muna Kristu Jesu. Vozvagwa mumatumbu aMary, vokwana mumachubu aMary kuzvagwa semwana. God himself, the creator of the world, vainokwana mumatumbu aMary kuti vazvagwe. Kairos paikakwana. Karati yainoti nekuzara kwenguva Jesu akauya panyika, akaberekwa ari pasi pemurayi kuti adzikinure vari pasi pemurayi. So Jesu unobuya ndokuzvagwa naMaria. Nhoroondo yose pasi hakuna munhu anoberekwa ari mukuru kuna mai vake, but Jesu was older than her mother. Nemhaka yei Bible rinoti Abraham asati avapo ndaivepo, waivepo nyika isati yavapo, but tinomuona achibuya kukwana mumachubu aMary. Let me come close to you. Arimo Jesu matumbu aMary, he was God. He was God 100%, and he was human 100%. I will come back to this. Ari machubu aMary, Mwari hakuna kuitwa lessened its divinity because chachiri chimwana chiri mumatumbu. Ari mumachubu kudaro umwari hwanga hwakazara hwakakwana. Achiberekwa Jesu achitobviswa svina nemaguri sevamwe vana, achirohwa waita wiwi ndiani, vari Mwari vauya panyika kutevera chisikwa kuti vachiponese. Haleluya checho yaMwari. So Jesu achibuya unosvagwa, he was 100% human and he was 100% divine. Nemhaka yei inzwai checho yaMwari, the power of redemption was supposed to be equal to the power of creation. Nekuti pakudzikinura munhu ari kusikwa patsva, so simba redzikinuro rofana kufanana nesimba rekusika. So Jesu waiqualify. Why? He was God 100%. Number two, he was human 100%. Nemhaka yei Jesu akava munhu. Wakava munhu Jesu kuti ave hama yedu. Haleluya checho yaMwari. Wakava munhu kuti ave hama yani? Hama yedu. Number two, anoqualifya kuti dzikinura. Nemhaka yekuti ihama yedu. Wakandiseya miri checho yaMwari. Muumwari wake waibata the throne of God. Mumunhu wake
waibata humanity so that he can bring back humanity to God. Kadzidza Bible, muMwari wake, Bible romuti the Son of God. Mumunhu wake, Bible romuti the Son of Man. And kana wakuda kudzidza zvakadzika, when the devil was tempting Jesus, he was not tempting his humanity, but he was tempting his divinity. Pose paidzwa Jesu. The question was, if you are the Son of God, why not would Jesus approve his divinity to the devil? But Jesus, why pindura achiti kwakanyuhwa kuchizi? Why going to say amen church amari? Nerimwe suva, God dramatized this war project. Muna Moses mugwenzi. Moses anoona gwenzi raipfuta asiri singachi. Ire prophecy, one day divinity shall tabernacle in humanity, but humanity will not be consumed by the glory of divinity. Umwari wakazara mumunhu muna Jesu. God was personified in Jesus Christ. God adopted human nature in the person of his Son. Mwari wakava munhu muna Jesu Kristu kuti adzikinure vanhu ave hama yedu, atidzikinure atidzorere kuna Mwari. This is a powerful thought. So kadzidza bhuku raVafiripi ronakidza, verenga munhu waMwari. Vafiripi 2 chapter 2 verse ya 5. Terera first. Ivai nomoyo uyo The humility of Jesus. wakanga uri muna Kristu Jesu. Ai nomoyo uyo wanga uri muna Jesu. Iye kunyange akanga akafanana na Mwari. Wakanise amen church yaMwari. Iye kunyangwe anga akafanana na Mwari. Ana kuita sei? Haana kuti kuendana na Mwari chinofanira kubatisiswa. Asi wakazvidurira iye akazviita muranda, akafanana navanhu. Adzokorora ipapo. Asi wakazvidurira iye akazviita muranda, akafanana navanhu. Haleluya checheMwari. Akafanana nani? Navanhu. Ndokufanana nevanhu. Jesu hama yedu. Hama chaiyo yeropa. Osamunun'una wakasira zamo. Unogona kuramba kuti hamusi mukoma wangu. Wamafiringana paupenyu. Taiwa ndamukoma wakadaro. Musatsika chero parufu hwangu. Makonana. But kune hama inonzi Jesu. Haleluya. Kune hama inonzi Jesu. Haifi yakaramba munhu. Chero kagura musoro munhu kauya ropa riri mumaoko inokugamushira. His hands are wide open to embrace sinners. Ndo hama yekuvimba nayo, hama inonzi Jesu. Vamwe vakarambwa nana mai vokubereka chaivo, vakamwisa zamo, vakati aiwa ina ndichakudi, hausi mwana wangu. Nemhaka yekuti anga apumha mai uroyi, mai vakati hausiri mwana wangu. But I want to thank God because of Jesus. Tine hama yeropa inonzi Jesu. Verengai mudzire munhu waMwari. Verse ya 8. Inzwa. Akati awanikwa nomufananidzo womunhu. Wakati awanikwa nomufananidzo womunhu. Akazvininipisa. Akanisa michecha Mwari. Akazvininipisa. Akaterera kusvika parufu. Irwo rufu rwomuchinjikwa. Dai Jesu asina kuita munhu, wanga asingafi pamuchinjikwa. Haleluya. Uye dai Jesu, ivungwa iverenge ndapana 5 dzava yebhuru kwaverenga. Dai Jesu asina kuita munhu, wanga asingagoni kuva our high priest. Nemhaka yechi, danga asiri munhu, wanga asingagoni kufa. Uye kana asina kufa, haagoni kuva muhigh priest wedu. Nemhaka yei, ukadzidza Bible, muhigh priest waitokwa pavanhu kuti amirire nyaya dzevanhu kuna Mwari. Verenga verse 1 inoti chiinzwa. Nokuti muprista mukuru mumwe nomumwe wakatorwa kuvanhu. Adzokorora ipapo inzwa. Nokuti muprista mukuru mumwe nomumwe wakatorwa kuvanhu. Waitorwa kuvanhu. Kuti aite sei? Unogadzwa nokuda kwavanhu. Unogadzwa nokuda kwevanhu. Pazvinhu zvaMwari. Kuti abayire zvipo. Eka. Saka dai Jesu asina kuita munhu, wanga asingagoni kuva our high priest. He is our high priest because wakava munhu, wakatorwa pavanhu kuti amiririre vanhu panyaya dzaMwari.
wakandise amen chachamwari ende ukadzidza Jesu unosvideredza kuva muranda wevaranda. Azvideredza kudaro Bible rinoti Mwari wakamusumudza. He was exalted by God above every other creature, so that every knee on earth and in heaven shall bow down. Even the knee of the devil, he shall bow down. Hallelujah, chachamwari. Koma Emmanuel vasumudzigwa kuva pamusoro nemhaka yekuti vakazvideredza pavakauya vakava munhu. Ukadzidza, I think this is our last verse. Chapter 2, I enjoy this verse. Paul achitaura. Yaba Hebrew, verse 6. Verse 6. Hebrew 2, verse 6. Asi mumwe wakapupura kwazvo pane imwe nzvimbo achiti, musaita kesefu munhu waMwari, muinda mbichana. Mumwe unopupura pane imwe nzvimbo achiti chiinzwa. Ko munhu chinyiko zvamunomufunga kana mwanakomana womunhu zvamunomushanyira. Erenga iwa. Makamuita muduku zvishoma kuvatumwa. Munhu anosikwa ari a little lower than the angels. So pahierarchy yaMwari, we have the Godhead, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And we had the angels. Then Tina Adam. After Adam, we have the rest of creation. Hallelujah. So God, the Godhead, angels, humanity, and the rest of creation. So Zogora Fesred, you know the chi. Munuchinyiko. Ko munhu chinyiko zvamunomufunga kana mwanakomana womunhu zvamunomushanyira. Makamuita muduku zvishoma kuvatumwa. Makamushongedza korona yokubwinya nokukudzwa. Mukaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake. The rest of creation zvinoiswa pasi pomunhu. Zvinhu zvose zvakasikwa naMwari zvakaiswa pasi pake. But Paul achinyora ananziridza, verenga pazasi, anoti chi? Nokuti pakuisa kwake zvinhu zvose pasi pake haana kusiya chinhu chimwe hakuna chakasiyiwa chisina kuiswa pasi pake. Asi zvino tigere kuona kuti zvinhu zvose. Paul wavhiringika manje. Zvino tigere kuona kuti chi? Kuti zvinhu zvose zvakaiswa pasi pake. Kuti zvinhu zvose zviri pasi pake. Asi tinomuona. Mira ipapo. When God created men, the rest of creation was under humanity. Only the Godhead and the angels were above humanity. But the rest of creation were under. Paul akatoisa emphasis. Akati zvose zvazviri pasi pake. But zvino tigere kuona kuti zvinhu zvose zviri pasi petsoka dzemunhu. Why? Ivo Mwari pakusika vakaisa zvose. But Paul woti zvino tigere kuona kuti zvinhu zvose zviri pasi pake. Adamu paakatengesa dzinza revanhu rakawa rikauya kuseri kwezvakasikwa. Munhu wakawa kuwa zvokuwa. Not even muka don't behave the way humanity behaves. Hakuna dhongi rekumusha kwenyu rinorora rimwe dhongi rume. Chero kiti dzekumba kwenyu wakambona kiti rume chidzingira imwe kiti rume kuita mukadzi. Hakuna. But vanhu vakasikwa nomufananidzo waMwari vanochata mukadzi, murume nomurume mucheche waMwari. Munhu wakawa. Don't take this for granted. Munhu wakawa akaenda kuseri kwezvinhu. And before the fall, munhu waibva kusumudzigwa kana akanzi wakafanana naMwari. Hallelujah. But munhu awa wakuda kuzvifananidza nezvisikwa, wakuda kuzvifananidza nezvakasikwa. Vanongozviona morosa baba vako chiti makadii mukanya. Muzewe unotengerwa ne-airtime yangu asina kukumbira nemhaka yekuti wangovati mukanya, wangovadana nomutupo wemuka vanokufarira zina kunaka. Munhu wakawa akava pasi pezvakasikwa, pasi pezvisikwa, zvisikwa zvikava pamusoro pake. But verenga vhesi unzwa, verenga. Asi zvino tigere kuona kuti zvinhu zvose zvakaiswa pasi pake. Inzwa.
asi tinomuona iye Jesu tomuona Jesu now. wakaita mudukuzhoma kuvatumwa. Hallelujah. Iti yami chachamani. Jesu, before incarnation, he was not a little lower than the angels. He was God. We're going to say amen. He was God. But in a maka ruponeso, ne maka yekuti akabuya akaba hama yedu, tinomuona achiyo achimira panga paina Adam. Takumuona Jesu wakaitwa a little lower than the angels. Verenga inotichi akashongedzwa korona yekubwinya, okushongedzwa korona nokukudzwa, nokuda kwokutambudzika kworufu, famba kuti nenyasha dzaMwari anzwe rufu nokuda kwavose. Verenga Nokuti zvakanga zvakafanira kuti iye wakaitirwa zvinhu zvose uye wakaita zvinhu zvose pakuisa kwake vanakomana vazhinji pakubwinya, famba akwanise mutungamiriri wokuponeswa nenzira yekutambudzika, famba iwa nokuti uyo unovaita vatsvene naivo vanoitwa vatsvene vose vanobva kuno mumwe. Naizvozvi Jesu hana nyadzi kutidza hama. Waikandise ameni chechamwari. Jesu hana nyadzi kutidza hama. Hama yeropa Jesu Kristu ndoma yekuvimba nayo. Varipo vakavimbana namainini vari England, vati vakarasiswa. Vakavimba nevana vati vakarasiswa. Ezvino mwana wangoimba dhanziwo achirova guka nomutoriwo. Vakadzidzisa kuti kaita madhigiri asingaperi, but chaakuimba mutoriwo kuti hatitongwi nemasaradi. Ozvoka zvosiva. Vakavimba nevana vakanyatsiswa, but tine hama inonzi Jesu isinganyadzisi. Haleluya chachamwari. Hama iyi kanotarisa CV rake unogamushira vose. Hallelujah. Even the outcasts of the society, hama inonzi Jesu unogamushira. Torangarira achigamushira mombe, torangarira achigamushira vaurai, torangarira achigamushira mbafa, achigamushira vose the rush of society. Waifamba achivagamushira. Ndo hama yekuvimba nayo iyi. Hama inonzi Jesu. A friend loveth at all times, but a brother is born for adversity. Wakazvarigwa Jesu kuti adzikinure vanhu kubva musimba rechivi, adzikinure vanhu kubva muutapwa hwaSatani, avatore vave vake. Verenga pazasi charuka inoti chi? Verenga tipedze. Inzwa vhesi ya11 vhesi ya12 famba. Zvaanoti ndichaparidzira hama dzangu zita renyu. Awaikandise ameni chachamwari. Jesu unoti kuna Mwari, ndichaparidzira hama dzangu zita renyu. Verenga. Ndichakuimbirai pakati pekereke, famba. Uyezve ndichatenda kwaari, uyezve tarira. Verse 14. Vhesi ya14. Inzwa. Naizvozvo vana vakagoverwa ropa nenyama, naiyewo wakagovana navo pana izvozvi, wakagovana nesu pana izvozvi, kuti nokufa kwake acharuka usaita kesefu. Waive nenyama, waive neropa sesu. Haleluya chachamwari. Wanga ari munhu sewe Jesu. Zvaunohwa nhasi wakazviwa. Haleluya. Hakuna chaungahwa chaasina kuhwa. Bible, he was tempted in all points as we are, but yet without sin. We're going to say amen. Satan wakazama nzira dzose, but wakamutadza Jesu. Left, right and center. Jesu wakamira. Ende vatendi varipo swara nhasi, they can stand sezvakaita Jesu. Chakaita kuti Jesu amire ndo chaita kuti vamire, nekuti Jesu akauya as the leader of humanity. Saka izvozvo zvakaita kuti amire akurire chivi, isuwo zvinogona kutimisa kuti tikurire chivi mumazuva edu. Haleluya. Vana zvavakagovekwa ropa nenyama, naiye Jesu wakagovanawo navo pana izvozvo, kuti nechi? Verenga charuka. Nekufa kwake andei, kuti nokufa kwake iye aparadzi uyo une simba rorufu, iye diabhorosi. Awakandise amen na Mwari. Kuti nekufa kwake aparadzi une simba rerufu, iye diabhorosi. Chivi chipere zvachose, Jesu adzorere vanhu kuna Mwari. Zira pazasi tipedzi. Agosunungura avo vaiva varanda paupenyu hwavo hwose nokuda kwokutya rufu. Nokuti zviro kwazvo haabatsiri vatumwa asi nobatsira vana vaAbhurahama. Jesu haabatsiri vatumwa, unobatsira hama dzake.
haabatsiri ngirozi. Kana vanotaura nechirungu vanoti kana tabatsira munhu zviri nani, pinda mushangu dzake. Haleluya. Pinda mushangu dzani. Jesu anambobvira aita mutumwa, ende hatozivi kuti vatumwa vanohwa sei. Chakaita wakava munhu sewe, ende unotohwisa kuti kuvata nezhara zvinorevei. Elder, unotohwisisa Jesu kuti kunetswa neutungamiriri hwechechi zvorevei, nekuti wakava munhu sewe. Unozvihwisisa kuti kurambwa zvorevei, wakarambwa nevanhu vake. Haleluya. Wakava munhu sesu. Haabatsiri vatumwa, asi unobatsira vana vaAbrahama. We have Jesus at our disposal to help us in the time of need. We're going to say amen, church. Tina Jesu. Kana zvanetsa mhai vatete, zvanetsa cheukai kuna Jesu. Hallelujah. Tarirai kuna Jesu. Vambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Pesa verse chauka inotichi verse 17. Inzwa. Naizvozvo wakafanira kuti aenzaniswe nehama dzake pazvinhu zvose. Wakafanira kuti aenzaniswe nehama dzake pazvinhu zvose, kuti ave chii? Kuti ave muprista mukuru, ave muprista mukuru une ngoni, wakatendeka pazvinhu zvaMwari. Dai asina kuenzaniswa nesu pazvinhu zvose, wanga asingagoni kuva our high priest. So waifana kuenzana nesu in everything, so that he can be our high priest. Also D verse 18. Verse 18. Nokuti zvaakatambudzika iye ameni pakuedzwa kwake, unogona kudi? Unogona kubatsira vanoedzwa. Haiti amen, church of God. He is able to help them, to help us. He is able to succor them that are tempted. We're going to say amen. He is able to what? Succor, whatever pronunciation he can give. But he is able. Jesus is able. Hakuna chasingagoni. Jesu waipa vana vasina vana chembere dzapera, mvura yaibuda pamatombo. Chero kumusha kwenyu mukasipina nemasapuku mukaita sei hakuna mvura inobuda paho. Chero conference mukaidana kuti haitirove dombo iri timbotenderera, mumbotenderera juraho rechechi yenyu kanomwe muone kana richidhirika. Haleluya. Harindi rakadhirika, but Jesu akatenderedza Israeri, Jericho ikadhirika. Wakandisei amen, church of God. He is able to succor them that are tempted. Mukadzidza vararoshaniswa kuzuu rekuti saka in closing, anditi vanoti roshaniswa kuzuu especially pamakondo. Gondo zvarinoita in igu kana raita vana roitira vana mudenga kana pamusoro pegomo. Anomaziva kuti maleopards nemachita anodya vana vemaeagles. Saka rinoitira pamusoro pegomo, pamwe zvakatarisa mudziva kana mugungwa, ndomari richibatira vana hove richipa. Saka zvana zvakura manje kuti zvichibhururuka, rerakavaka dendere nemastafu nemihwa, rotanga kuisa mihwa roisa zvimastafu, rotanga kubvisa zvimastafu zviya nemuromo richibvisa. Zvana zvobayiwa zvobuda mudendere zvotanga kubhururuka. It is their first time to fly, hazvisati zvambobhururuka. Saka zvinoneta nekuti dendera riri kugomo kumusoro zvaneta zvogona nowira mugungwa nemakati zvisingachagoni kubhuruka. Zvarinoita manje zvaneta, rinouya nespeed yakaipa, roona kuti hachagoni kubhuruka icho, rofura mapapiro kudayo nespeed, roinda nepasi pacho, ronotakura chimwana charo rodzokera nacho mudenga. Waikandisei amen, church of God. Ndo zviri kunzi, ndo zviri kushandiswa nevariri kuti saka ine ukadzidza Deuteronomy, Mwari achiudza Israeri unoti rangarirai weIsraeri kuti ndakakutakura namapapiro segondo. Waikandisei amen, church of God. Saka Jesu une simba rekudzura dambudziko rako nemidzi. Unouya nepasi paro, haadhili nemasymptoms, unodzura from cause to effect. Chakonzera chii ndopano unobata ipapo, obatsira vatendi vomira vakasimba, dakaratsuriarira. Ndo hama yekuvimba nayo iyi, hama inonzi Jesu Kristu. I invite every one of you kuti agamushire hama iyi. Ndo hama yekuti munhu wese angavimba nayo, isingarasisi, isina makuhwa, haifambi ichiudza nyaya dzako mumaraini, kana unoudza nyaya dzako kungirozi wauya chindudza kutanga chiita upombwe nhasi. Haina nyaya idzodzo, wangomuudza chete, wodhila ipapo, woregererwa nyaya yako,
wasumuka as if you have never sinned. Wakandisema mcheche chamari. Kativimbe nehama inonzi Jesu. Want to pray with someone. Maybe it's your prayer. Lord, I want to give upenyu wangu wose mumawoko ehama inonzi Jesu. Want to surrender self mumawoko ehama. Kana uri muna mato wako simudza ruoko, I want to pray for you. Want to surrender self in the hands of Jesus Christ. Kuzvipa zvose zvauri mumawoko waJesu. Just raise up your hand. Want to pray with you. God bless you. God bless you. Let us pray. Baba vari kudenga, toda kutendai. Munoshamisa marongera munoita ruponeso hahwisisiki nepfungwa dzevanhu. Zvinohwisika koga kana mweya mutsvene wagara pamusoro pedu. Imi muri Mwari mukati ndakunova chisikwa. The Creator becoming a creature for the sake of humanity, so that He can redeem us back to God. It's a profound thought. Fungwa inoshamisa yekuti even the angels want to understand this. For eternity tichadzidza kuti zvakafamba sei kuti Mwari ave munhu adzikinure vanhu. Mwari munoshamisa, rudo rwenyu hakugoni kumezhiwa, hakumezheki. Vaimbi vanomboimba kuti tikatora mvura iri mumakungwa yoita ingi, totora denga rose roita bhuku rokunyorera, every man on earth oita iscribe, tozama kunyora rudo rwaMwari. Mvura iri mumakungwa inopwa tisina kupedza, denga rigozara tisina kupedza. Your love is unfathomable. Makatida nerudo rukuru. Lord, tibatsireiwo. Help us to appreciate this. Tibatsire kuzvitenda nekuzvigamushira zviraramike matiri. The only thing chatisunda kurarama sezvinoda Mwari, it is the love for God. Mushure mekunge taappreciata zvaakatiitira, tibatsire kuzviwisisa. Tazviwisisa tizvitende zvive a reality in us. Komborai tose tiri pano, simudza maoko kuti sure want to surrender upenyu hwose mumawoko aKristu. Kristu abate every facet of our lives. Zvose zvine chekuita noupenyu hwedu tozvisarenda in the hands of the Messiah. Takutendai, mbiri norukudzo nokubwinya neushe zvirambe zviri kuzita renyu. Zita raJesu rogara nokusingaperi. Amen. God bless you.